Andatobhadhara mari yechikoro yeteni ino izvezvi. Anga pachifamba panga secondary ndopaaidzidza. Saka vakambozama kuti titore mwana adzokere kupi? Kuchikoro, adzokere kumba timwe mwana adzokere kuchikoro. Saka akauya futi ndakatombomutora. Uye akauya futi akanomutora mwana uye futi neusiku. Ari kumwa? Iye musikana ari kuti chiko nenyaya yechikoro. Ari musikana ndauya pano. Uya kuno. Apa ndinoti ndakakanganisira saka ndaiwana sekunge ndaichivaomesera kuramba vachinditambisira vachitambisa mari yangu vachindibhadharira. Kuti baba vangatambise mari yako kubhadhara wakanganisa wani pamiri hmm? Uri kunyara kuenda kuchikoro uri pamiri ne ndizvozvo chokwadi hmm? Chokwadi. Mai baba uri uende kuchikoro ka Toita sei? Handizokwanisa hangu kupedzisa ndiri kwandiri. Manje baba nyaya. Nyaya ndiri kuinzwa but chemo chekuti avo tinogona kungotaura mazuva anaya mutemo uri kuti kana munhu pamuviri kana nemwana vana vakusara vachidzokera kuchikoro. Handizivi kuti kana ati iye ndinozokwanisa kuzoenda ari kwaari zvegore rineri here kana kuti zverimwe gore because mari yechikoro haitenderwi kudzokera kuita haitoreke school fees yanga ndabhadhara pachifamba. Handizivi kuti ipapo panozofambisiwa sei. Gosh. Wainzwa nyaya kutaura nababa? Ya, ndainzwa. Saka toita sei? Ya, zvichokwadi zviro zvekuti achibata temi hachakwanisi asi tinenge takutozoona zvezitemi. Unokwanisa kuita mari? Hongu. Asi zvisi zvetemi zvanext kuti Kwete zvongoti hunguka kuti zvidarike nekuti imhosva yawakatoita kutora mwana waridzi kusoita sewakabvisa saka toda kuti hongu yako ine hongu nemumwoyo mako mese nokuti hatizoda mangwana kuti vachakunga wodzoka kununga vachiti ha munhu uyo akanditsotsa haana kuzoendesa mwana wangu kuchikoro. Amen. Uri kutokuda. Ya, kana ivo vasingumuona kuchikoro kwacho vanoenda but not zvetemino zvetemino shuwa zvinomutendera because ndinoda kubhadhara zvinhu zvanga zvichinotaura zviri zvetemino and ndinoda kumbomhanyisa nezvanga zvichitaurwa zvekuti ndichimhanyisa nekuti vaende kuchikoro zvetemino ndogona kukundikana asi kana izvi zvachena zvandanzi ndibvise izvi ndabvisa tinokwanisa kumuendesa opedzisa. Ndinotaura mukwasha wenyu ari kuti ndoda kumbomhanyisa nokubvisa nezvamataura pfuma yamukuda asi kana pachena ndokwanisa kuendesa mudzimai wangu kuchikoro. Kurati anenge achizokwanisa kuzosiita here gore rino? Igore rino handiti? Saka zvinenge yachinja ka. Kutangisa form 6, form 5 kuti azoenda because syllabus dzinotangira form 5 to form 6. Nyaya yekuremera ndeyekuti pataurwa zvinhu nababa izvi ndozvekutarisa kuti mwana asati toti baba umbomira kutaura zvinhu zvavo izvi anokwanisa kuenda kuchikoro. Eh, vanokwanisa. Muri kuinzwa amene pamwe because mukomana anenge ari kuti anenge aomerwa kuti muri kuda zvamuri kuda izvi haakwanisi kuti aendese mwana kuchikoro izvi ombotanga abvisa izvi next term ndopaari kuti anozokwanisa kuti aende. Saka tikati isusu ombotanga aisa mwana wechikoro tichimira zvinhu izvi zvinobvira pamberi toita sei? Saka ndandine chikumbiro inini chekuti ndari wondidzosera mwana ndoendesa mwana kuchikoro iye wondipa rivha. Okudzorai mwana. Ndoita keroni nekuendesa mwana kuchikoro. Mwanasikana, urikuzvinzwa nditaura baba chimiro chavo pamwe. Upenyu hwako iwe. Upenyu wandikugadzira ndehwake. Ndohwako ugadzira. Kana ipo wacho kuti undogadzira upenyu mese makadai. Ukutenderana nezvekutaura nababa vako? Taurisa. Handisi kutenderana nazvo kuti ndikwanise kudzokera kumba kwavo. Mwana uramba kudzoka kumba. Kana dai kuri kunzi sematauriro kuti tomboti pamwe ari kutya kudzoka kwatiri kwokuenda kusiri kumba kwangu inini kuriko kuti anogona kuenda kwatete, anogona kuenda kana kwasisi, anogona kuenda kana kwambuya. Pana vada kumbokuonesa zvangu. Inyaya yekuti uyu kana zvadai so takutoti amukadzi wemunhu. Handi munzwa. Munomutora uyu pamwe achakwanisa kuuya because akuona kuti kune nyaya. Achasangana futi nevamwe varume futi. Yakuzoita imwe nyaya futi yekuti uyu akuti mukadzi wangu adai. Saka kuti iwo murume ndiye apanga achiendesa mwana kuchikoro achigara naye. Kasi kana mamuchikwanisa kuti munokwanisa kumubatsirawo kana kuti zvamuri kuti munokwanisa maikwanisa kumubatsira kuti mwana aende kuchikoro but achigara nemurume wake. Because apa takuona fanga zvakuita zvekuti akadzokerawo. Takuona fanga panenge pato panenge pakunetsa manje kuti mufambidzane nemukwasha uyu. Hameti munokuona kuti mukwasha anopota achiuya kumba zvekuti kana mwana mudiki. Kana tine ndichikwanisa kunge ndichibatsira mukwasha aine mukadzi wake, iye ndiye akazvidenha ka. Saka munhu anodenha mangwiro unotokwinya, saka anofanira kutokwinya. Saka hapana kukundika, anofanira kutokwinya sezvo ndiye akaita sei, ndiye akazvitsvaga. Ndopatipedza kutaura kuti matora mwana aenda mukwasha ane mvumo yekusvika pamberi iye asina kubvunza. Kana asina akabvisa ura ndisingazive kuti mukwasha. Mazviona. Kuti ndizive kuti mukwasha ndiye aine Ndopane nyaya. akaita sei, akabvisa ega. Ndopane nyaya patiri kutaura. Panenge pakuda kuti mukwasha anenge akutobvisa tsvagire kuno nembona kuti mugonofambidzana natezvara. Because kukagara pakadai, kana akarwara mwanasikana uinayo hauna masvikiro anotaura natezvara. Saka akabvisa tsvagire kuno nembona moona kufambidzana nanatezvara uine mwana wainzi. But nyaya iri papa amene nyaya iri papa ndeyemwana kuti aende kuchikoro. Ndopane nyaya. Chishuwo chevabereki vanoda kuti mwana aende Aende kuchikoro. aende Saka kuchikoro. toda kutsvaga kuti tingaite sei kuti mwana aende kuchikoro. Kuti oenda kuchikoro ari kumukomana wake here kana kuti oenda kuchikoro ari kuna baba. Pamusoro pamuda kuti kudii amai? Ndofunga inini ndini tete vemwana uyu. Achitanga kuenda kumukomana uyu, baba vake vakanditi ndaadzoke auye aite sei, apedze anyore form 6 iyi, kana achizoenda hake kumurume wake woita sei, woenda. Ndasvika ikoko mukomana ndokubva ati inini mukadzi wangu hapana kwaari kuenda, handisi kuda naye. Ndobva ndatora muzukuru wangu ndikamuti zvataurwa nababa wako uri kuzvigamuchira here kana kuti hausi? Zvikanzi inini tete kuzvigamuchira, akamboti hungu ndazvigamuchira. Zvikanzi manje kuti ndidzokere kuchikoro ndoita sei, ndonyara ndosekwa nevamwe vangu. Ndikati aiwa, zvokunyara kunosekwa hazvina basa, tinogona kuita sei kukuchinja tokuisa kune chimwe chikoro. Zvoti kumba kwemukomana uyu ndakatombokusvika kanokwana kuita katatu ndichiti dzosa mwana aite sei aende kuchikoro, handisi kukurambanisai kuti rudo rwenyu rwapera, aiwa, tikuda kuti mukadzi wako tivake upenyu hwomukadzi wako. Isu pataona ndekuti inyaya yekuti baba varikutaura kuti vakabhadhara pachikoro pachipapa, saka kuti tizoti taura nyaya yechimwe chikoro tatakuona kuti vari kuti mari iyoyo yakabhadharwa inenge yakuendera mahara. Ndo patataura kana kuti munokwanisa kuti aende kune chimwe chikoro. Zvinokwanisika? Nhasi kana kuri kunzi mari yandikabhadhara ndaikwanisa kuzoenda ndonotaura nechikoro kukumbira kana pachikwanisa kuti mari yoshandiswa nemumwe mwana. Kana yandivo zvayo hapana chekuita because irosi yandenge ndangogara ndaita, but ndinoda kuti uyo aende kuchikoro. Mukwasha, point iripo apa iri simple. Atezvo rako wada kuti mwana aende chi kuchikoro, mugadzira upenyu hwenyu. Zvopfuma iwe mwapa pfuma yabva, ndoda kuti mwana aende kuchichete kuchikoro. Kana akapedza chikoro chake form 6, zvamuri kuita ndezvokumusha kwenyu, asi vabereki memutovaonawo kuti a no, isu vabereki tadi taendeswa kuchikoro. Endewo ukanyatsogara pasi nemudzimai wako, unofanira kuti avatezvara mwana aende kuchikoro, toibvisa pfumba pamutezvara, ndokubatsira imwe half of cake kuti a pasha wedzera pa mudzimai wako aende kuchi aende kuchikoro. Ini handachandokupikisa, ndofunga mwana wekuchikoro aripo angapindure zvavari kuda zvacho. Ini handikwanisi kuzvipikisa zvavari kuda kuti vaita vanoita, asi ini handisi kukwanisa kuzvipikisa. Andiri kunzwa mwanasikana, baba vada kuti uende kuchikoro. Zvokusekwa zvezvi, hakuna munhu anomboseka munhu kuchikoro. Kuripo kuchikoro chinonzi Empire kuGororo, vanhu vanotoenda vanotosiya vana kupi kumba, vachitoenda kuchikoro vachitopasa, vachitodzokorora futi. Mumwe mwana achitori pambuya, vachitoenda kuchikoro vachitopasa neshungu. Izvozvi tine vamwe vanoda kutengesa mumashops mukamu, vakutoita maths. Izvozvi kwedu ukaona vana kutodzidziswa chi maths, asi vakakanganiswa nevamwe varume vabhenda kuti ndiitewo chi chikoro changu. Une like kuona kuti baba vane shungu kuti udzokere kuchi kuchikoro. Saka iwe ita kuti baba shuwa ndaakudzokera kuchi kuchikoro, vanoenda newe, havana problem. Kana natete oenda nawo, oenda kuchi kuchikoro. Uyu kwacho wachitoka kapfuma kani kake kuti vachizivikana. Kana uri kumurume wako uchienda kuchikoro, no problem. Shungu dzakada kuti uende kuchikoro chete. Ndikati mukwasha, uri kufarira here kuti mukadzi aende, vana baba vanogara, pfungwa dzako dzakamira? Chakaitika kuti paakatorwa natete achidzokera kwatete, andii achisvika kwatete, atete vakamudza kuti da kubvisa nhumbu yako uende kuchikoro, zvireka nhumbu kako da ukabvisa. Ndosaka akazotiza achidzoka, ndosaka ndakamugamuchira zvekare. Ini ndandatomutenda kuti aende aende kuchikoro, asi paakazo akatozotiza achidzoka, ndadzoka uku hakusi kugarika uku, ndiri kunzi ndibvisiswe nhumbu, ko ndakabvisa nhumbu ndakafa. Ndopaakazodzoka kumba, ndakamugamuchira. Ndosaka mandona ndinaye, ndikutogara naye, ndana dambudziko naye, iye ane side rakewo. Pamusoro wemambo, ndainzwa handinyore naiwa nenguva vasatota iri inogona kuva ra statement remwana wenyu musikana. Rekungoti sezvo dai kuri kunzi uyu mukwasha mwana wangu akatiza kuudzwa mashoko nehanzvadzi yangu inini, uyu akatuma anonzi Dhimeni akanotanga asvika pamba ipapo, Dhimeni anga apinda papi pakati pemwana wangu inini nehanzvadzi yangu? Because uyu akatotuma munhu kundotora mwana wangu inini nehanzvadzi yangu. Kureva kuti statement rekunzi bvisa pamuviri ka ra statement rekutogadzira kuti tikanotaura zvakati mudare tinogona kuwana mukana wekuita sei, wekuenda pari nani, pasafe side. Agara akakanganisa mwana wangu, ndakazvitambira. Omboti imimi makasunungura mwoyo wenyu imimi kurerukisira ava vanhu vaviri ava, kuti imimi muchitora mwana achienda kuchikoro, kuasha achisvika pamba penyu, kuti uyu musikana uyu asapindwe nedzimwe pfungwa dzekuti ndakuda mumwe murume, kana kuti uyu mukwasha asapindwe nepfungwa dzekuti ndakutorerwa mukadzi wangu. Imimi vavasunungura, imimi ndimi munokwanisa kusunungura vanhu two ava varerutsura. Ingova tiri kuona vamwe vachitobatsira vakuwasha, vabatsira pamba kuti uyu mukuwasha uyu da kumubatsira mwana wangu, aenda zvake pasina mari kana pasina chimwe chinhu, asi da kuchida kusumudzira chi mukuwasha wangu nemwana wangu. Imimi zvinobva kwamuri imimi. Mashoko enyu akanaka chaizvo. Ndopataurwa naamai Nyamupfungudza kuti mukwasha amene wamubvunzo wangu mudare kuti kana zvakanzi ndasunungura inini, mukwasha ungwani ngaakungopinda. Muyadhi mangu pasina kana tsvakirai kuno kana mbonano kana chii. Takuita mukwasha kufotsera kuti abvise izvozvo kuita kuti asvikewo pane mukadzi wake. Kana taaita zvinhu chivanhu chokuti tinenge takuzivana takufambidzana itenge tichifambidzana. Wanzwa shamari? Ukunzwa mukwasha. Amen. Iwe ita chivanhu icho chikudiwa ichocho. Makuda kuti kudii tete? Ndandida hangu kupindura bamunini pavati ndakati muzukuru kuti ndinokupa mushonga wobvise nhumbu. Inini ndiri village health worker. Mapregnant test ndotori nawo. Ipapa muzukuru wangu kana akatobata nhumbu isvondo rino haana nhumbu. Zvese zvavari kutaura ndezvekunyepa. Kufunga pandakatorwa ndakaenda kwatete. Tete vakataura mashoko avaitaura vachishoropodza pamusoro pemukomana vachindibhejera vachinditi haupagare pamba pacho pauda kugara hazvife zvaitika kuti upagare Hakusi kunyepa zvavari kutaura kuti vakati kana une nhumbu uda kuibvisa. Ichokwadi chavakataura handinyepi, handirevi nhema pakadaro. Vakatotaura kuti kana iri nhumbu ndichaibvisa. Kana pari kwaGatsi kwacho kwakuda kuenda ikoko haukugare, imba yacho haumboigare ikoko kwaukugara. Okay, tanzwa mapoints apo neapo. Isu tine nyaya mbiri dzedu dziri pasamoni. Ratezvara, tezvara vari kuda pfuma yavo handiti, nekuti mwana aende kuchi kuchikoro. Ndaitofungidzira kuti chambure mukaifanana izi tateguru panyaya yekuti pfuma abvuma zvoshuwa kuti pfuma ndiri kudi ndiri kugadzira kuti ndiendese pfuma kwatezvara. Nyaya yekutendera chete ndeyekuti mwana adzokere kuenda kuchikoro. Ndachingotendera kuti dai mukomana ini dai ndai ndiri ndini ndaitoti ah inini mudzimai wangu chienderera mberi pawakadii pawakasidzira apa kuitira kuti tiwane redu ramangwana rakajeka nemudzimai muchiwirirana zvinosunungurawo futi chi tezvara. Amene uri kwanzwawo. Ini handikwanisi kumufosa kuti enda kuchikoro iye achiramba. Ndifunga takati kumuudza asi but iye airamba kuti aende kuchikoro kwacho. Saka ini handikwanisi kumufosa. Iye anodaira sekudaira kwaari kuita. Haisi nyaya yekufosa, inyaya yekuti iwewe nemudzimai wako munogara pasi moonesana. Chakanaka ndechipi? Kugara musingafambidzane nevabereki, tadza kugamuchira zviri kudiwa nevabereki, munoonesana muri two. Ndobasa ratete apa. Kuti ah zvataonesana isisi taonesana kuti tobuda kuna tete. Mbosvitsa kuna tezvara kuti ah mudzimai wangu ndaakuenda kuchi kuchikoro. Ehe. Yo ndowakutoti ah kana pane paoma tezvara madzimai angu akuenda kuchikoro ndaomewa nemari yakati yakati mukubatsira mwana oenda kuchikoro. Asi ichi chivanhu ichi wochiita. Because akatora mwana uyu musi wa 12 January because musi wa 12 zvaazvinobva musi wa 14 isana mabhuku zvese ndanga ndatenga bhutsu dzese ndanga ndatenga ndatora nemabhuku ndekutondipa list mwana wekuti nditi enda munonditi enda munotenga ndika ndikatenga mabhuku apa kumagreen doors apa i21 dollar mabhuku akanditengesa ndozogara nditenga iri Friday Saturday Sunday wauya wamutora usiku apasisina. Zvinowanika baba. Muda kuti modi baba. Kudai aiziva kuti ane pamuviri akaregeya akaramba kuti ndichatenge zvinhu izvi. Chakanditora ndofungo kwangu ava wana ava ndibaba teta vana vari kutaura zveuchenjeri zvekuvaka zvavari kuita asi mangwana ibhombu futi tichazovaputikira nokuti vanofanira kutaura zvinovaka ukama kuti kana tete vazofamba kumba kwavo kana vachitaura kuti tete vada kuuraya mwana ari mudumbu zvichireva kuti vari kuganura tete mumba mavo uyezve havasi kuvaka ukama natezvara wavo saka changa ndichifunga ndechekuti baba vanofanira kurerutsira noti yatova imba ndesarudzo yavaita avo watova musha watozvimirira pa 19 years saka baba ngaagamuchire kuti mwana wangu ada kuvaka musha wake pa 19 years ivo makore avakavaka musha vakagamuchira pamakore avo ava ngavachigamuchira pamakore anhasi adiwa nemwana wavo vochikanganwa kutomboti aita accident wafa ngavagamuchire kuti zvese zvavaita nezvavaironga maplans avo mwana aaramba akuda maplans ake nemurume wake. Saka zvekuti vane zvavakagadzira kuti mwana ada kuenda chikoro ka, ngavachipa serubatsiridzo kumukwasha. Mukwasha tarisiro yangu nemwana wangu nemagonero aaita hazviite here tibatsirane mwana aendere mberi nechikoro nokuti kugadzira upenyu hwenyu nehwenyu nokuti mangwana munogona futi kurambana mwana achidzoka mandiri saka kuti ndizirerukirwawo mwana ngaaende kuchikoro azibatsira iwewe nevana vake saka iyi yanyaya yomusha unofanira kugara pasi nemukwasha nekuti vanhu vese makatarisa ka vana vadiki nezvavari kutaura pano hapana chavari kuvakawo Saka vanoda kutoti patoita vanhu vakuru vavabatsiridze kuvaka ava vanhu vaviri vazofambidzana. Mukuwasha arege kukanura tezvara mumba make natete nekuti hapana musha wauri kugadzira. Regai tinzwe changwendwa petera. Saka mukwasha unokwana kuendesa mwana kuchikoro. Eh, kana kana akaenda zvake pane chimwe chikoro pachifamba pachifamba munogona kutsvaga pano pakuti aende kuchikoro tati baba zvirerutse kuna baba kuti mwana wavo enda kuchikoro but zvinhu zvavo izvo manje vangafana kubvisa zvana zvanatsvakirai kuno dai eh. Eh, yatsvakirai kuno nemaputi vobvisa kuna nababa kuitira kuti zvinhu zvifambidzane eh, zvifambe zvakanaka amaibvira munogona kunoda mwana fanira kuchikoro because kana tatowirirana handichawirirana tikanyorana pasi samambo handinebee yedamage anozobvisa vatora kuti abvise tsvakire vafambidzana nababa zvimwezvo zvimwezvo togona kutokupa kana Asi tsvakirai kunokuti mufambidzano mufambidzano zvana damage anozobvisa zvake papanzira sezvo ari kuti zvinhu zvake zvinenge zvakapimira because amboda kubatanidza zveroora nechikoro zvese but zvana tsvakirai kuno nezvimwe zvakadaro kuti mufambidzane andimachero pa 30 days panofanira kuti paitika action but yechikoro haina 30 days tinofanira kutongonzwa kuti mwana ari kuenda kuchikoro chete eh, tofanira kuraya tiri vana ndo vatungamiri vamangwana ndizvo vachakuenda hameno pane zvamuda kuwedzera kana kutapudza hapana zvangade kutapudza ndinotenda dare kana rakwanisa kuti mwana aende kuchikoro zvinokudzwa eh, mukwasha kana ada kuita kuti tizivane eh, zvese zvinokudzwa vakwasha vamazuva ano matsotsi eh, pane zvandakataura zvangu zviri apa anofanira kumiswa kuzowana zvese nekuda kwekuti mwana akuenda kupi kuchikoro saka hanchikumbira kudaro kuti zvangu zvese zviri pasamuni ndangu ndipodza vanhu ndambotaura zveroora saka izvo zviri pasamuni zvindiri kuzvida zvese zvakakwana ngonditsvagirawo zvese zvakakwana Varipo here baba? Tiripo. Oh, uyai bana. Uyai kugara apo. Ukwane kurora. Kuchomba chidora. Dare makuridza. Ndasvika zvangu apa kana zvese izvi ndazvinzwa. Mungatsirai mwana. Ndizvise zvana zvakaoma kuti zvitsvakirai kuno zvisinobvisa nenguva nenguva motsvaga mombe asi mwana mwana ndaenda kuchikoro. Mobatsira mwana nai kuita mufambidzano namukuru kayo izvo makuona takuti muzivane munomudaniso maifanira kuzivana nekubvisa mwana mai makuonana muchingotarisana chete ava ndivamukuru kayo venyu. Tatenda ende musei. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.